Yo, it's your boy iCloud Kikiboy, Mr. Authentic Zimbabwe. Sangana kwatoita chikamu chetinosangana nemartist emabutare, malocal artist. Nhasi ndina Jafinas. Jafinas ane video rake rendakaona pasocial media raari kuti ndakabirwa instrument. Hanzi rakabiwa amira yaritaurika. Saka Jafinas ndati ndikutsvake ndimbokubvunza kuti chii chiri kuitika, ndiani, why, nei wakazviita. Arikubira instrument ndiani? Big Tunes ndo ya Titan. Okay. Naenda kunorekodha personal. Gadzira personal beat. Anigadzira personal beat ya akanibhadharisa mari yekugadzira personal beat nekuzondirekodhera song yangu. Okay. Personal beat vachimuzoti beat nderako wakabhadhira mari yekugadzirwa beat rako, personal beat. Yekugadzirwa beat rangu. Nekuzorekodha futi ikoko. Nekudakurekodha song yacho yabuda. Akazonditona pasong ndigadzira beat. Then akabhandigadzira futi video. Pavideo racho rakakwanisa kumbhadhara futi. Alright. Sekuira nabata achingoita mutakakuti kusvika yapera. Alright. Saka apa mapedza kurekodha zvese izvi, project beat racho wakadelete here kana kuti wakasara nawo? handizoziva kuti akadelete, but chakaita ndechekuti ndapedza zvese ndakamudza kuti sokundiroti ibude nevideo rayo, saka zvese angangori nazvo. Okay. Tikabva takapedza rova song yedu nevideo racho zvese anga inazvo. Tapedza ndopakazoti komana uyationa kuti zvinhu zvedu zvabuda zvakanaka. Ndopandakaenda kuuya kuunzwa song, tenza song chiona kuti song bo video bo. Okay. Vandipa masina makatonipa song neinstrument racho. Saka iwewe chakazoita kuti wakabiwa instrument chii? Inini manje zvazochamisa ndezvekuti kuswera zuro ndotonipa mhepo kuono zvinoitawo. Ndakaona aposta Mad Vibe. Akatanga kutoposta because ndinotomufollowa. Akatanga kutoposta achiti Mad Vibe akubig Tunes records chichi. Akatumira tozoona chizvaburiswa. Saka pasina time ndakazoona kuswera zuro akaposta video nesong naMad Vibe. Meno yanga kuchatisana namusana. Ine instrument rangu. Instrument rako rakapuwa Mad Vibe. Mad Vibe. Instrument rangu. Saka ndizvo here naye malocal producers vamakuita kuti mabeats emunenge magadzirira maartist muri pafuti umweni munhu nekuti une zita rinozikanwa, ndizvo here? Saka iwe wakazomubata here iye Titan wacho? ndamufonera. Hanzi naye manje? Ndamufonera machaza ndamufonera mangunya kuti ndasi kurekodha but ndamufonera yoda chi. Ndaona instrument ndaona pamhepo chichi song yamaposta chichi harisi instrument rangu chichi. Kivimukona chiere mire tichataura todikadai waona izvomudara hamana zvatinotaura matopedza bhora asi dai kuti manditaura kuti aona chi ndinokuida kuita dhiri nesini rako tinoona zvekuita kuti angadeno because isini andakabhadhara ndichitozidera kana kudai anga akarita remake roiswa zvimwe zvidobidobi harina zvakapiswa ringori iroro rakangotorwa iroro zvariri. saka pakashata inotoitonga sei manje nyaya iyi? Isusu manje tichadzoka nepati 2 takufonera DJ Titan wacho tombonzwa kuti DJ Titan wari kuti chii chakaitika kuti azotore beat raJafinas kuti waripe Mad Vibe. Pakashata. Saka wanoda kufollowa wanokubata pakanzi chii? wanotofollowa wanobata paFacebook page yakanzi Jafinas Roots Vibes. Kana paYouTube ukangoti Jafinas Roots Vibes, paTikTok. Alright. So on all social media platforms wanongoti Jafinas Roots Vibes ndizvo? Yeah. Alright, call number wandokubata direct macalls 077 65 76 917. Alright, I go pakanaka baba. It's your boy iCloud Kikiboy, Mr. Authentic Zimbabwe. Mungo follow my page ese on all social media platforms.
Round.